what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Abata imanya dazabadesa Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Abata imanya dazabadesa Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorira mumako Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Nasi tatera ambuya Mandeya. Hongu kumusha ndikwa rusape asitavatera kuno kutitungwiza ku Unity M. Kuti tite hurukuro navo timbotaurawo nebasa guru ravakaita munguva yehondo yechimurenga. Chirongwa chatinokupai zuva nezuva. Chirongwa chatiri kuita nhoroondo yevarwi vehondo yerusununguko maFreedom Fighters. Chirongwa chatinotaurana naMujibha nana Chimbwido. Chirongwa chatinotaurawo zvakare nevabereki vane basa guru ravakaita munguva yehondo yechimurenga. Nekudaro tati aiwaka nechiitiko chakaitika kumusha wambuya Mandeya uko achingarove regaiwo tinogara pasi navo tinzwewo basa guru ravakaita mukusunungura nyika ino uyewo zvakare nekurasikirwa kwavakaitwa nemhuri yavo. Ambuya makadizve? Makadini tiripo isikuru sei kuno? Aiwa kuri right. Anditika toti makorokoto independence. Aiwa tinotenda kuzvisunungura uku nemagariro atakaita uku munhu anoita zvaanoda. Anditika kwasimisi taisabvumirwa waiti ukaoneka uchifamba rodhi isingaite wasungwa tatisingabvumirwi kuita mabhengi kuti uise mari mubhengi waitsvagwa kunzi waiwana kupi. Munhu asabvumirwa kuita motikari mukaona munhu mutema ari kudhiraivha motikari aidhiraivhira murungu taingobatwawo unapwa vanhu vachishanda mumapurazi vasina chavanopiwa waiti ukatadza murungu aikurova iye zvinezvi tavanhu takugona kuita zvounoda nemaoko ako. Ukada kuitawo bhizinesi rako raunoita hakuna anokubvunza. Kufamba hatichabvunzwe nguva hakusisina kefyu takufambawo madiro. Isusu gore rakatanga kusvika makomuredi kwedu kwaRusape akatanga kusvikira panzvimbo inonzi Kwambodza 1975. Vakangouya vachitizivisa kuti taamuno asi isusu manje redu bhesi rari Mukunda Dzviti chifu wedu ndichipunza isusu sabhuku wangu ini Changa asi dzimba dzedu isi dzakagara mune umwe sabhuku anonzi Muoma. Saka wakatanga achibva wambopfuura vachitizivisa kuti tisu wana wenyu tapfuura muchirwaza kuti ndanana mukoma wana mukoma wana Dzabhenda wana Mukone Shuro wana Chauya wana Chovha Dhuze ndo wakatanga wachibva wambouya vamboenda bva tambonyara tikati tichazoona chibva wazouya futi asi isu kwedu hondo payakanyanya chaipo i76 ndipo wakatanga kuchiuya wachiti wamwe wakauya uye zvinezvi wosimuka kwedu kwakwakuya Peter Mashatini ndianga ari komanda. Saka taidaidzwa tichienda kuPungwe wana vedu vachindobikira inini pandakazoshandawo inini pandakashanda chaipo ndepekuti nguva yakanga yakuti varungu vanga vagara mumakomo makomuredzi anga akugara mudzimba ndopa wakauya kudzimba kwedu isusu. Zvakafamba sei kuti pachinjanwe ipapo varungu vachina mugomo makomuredzi achiya kumba? Kwakuita vatengesi vanga vakuti bhesi riri mugomo umo mukaenda paMukunda Dzviti pakadai
ndo pane makomrade. Saka vana ava vanga vasisina pekugara pekunyatsoti. Ndo pavakazopinda mudzimba dzedu. Isu pedu vaitogara. Ndo pandakaitira mujibha wangu neuchimbwido wekuvachengetawo pamba pedu. Saka 76 yo. 70 yanga ya 77. Okay. Apa pamakore mairi vaiuya vachingoti wakasvika wakarara nhasi ramangwana waenda wakasvika waenda. Saka vakazouya kugara kusaidhi yekwedu ndo wana Peter Mashatini naRonald Gurugai ndo anga ari makomanda. Saka kwedu uku kwanyanya kuya Ronald Gurugai ndiye akanga kunyanya kuziva nezvekwedu uku achiuya achigara pamba pedu. Makomrade anga ari 13 waihafurana umwe achienda pamba painzi Panyagwaya. Ipapo tichivapa chikafu tichivachengeta. Kana paita umwe mukomrade ane zvanetsa zvokumusha kwake taibvumirwa kuti waiendawo opaita nguva yekuti waiendawo mumasvikiro wachivhunza kuti muno tichafamba sei. Zvonzi uyu anodawo kubikirwawo hwawa. Paive nemba 1 yataiitira izvozvo yainzi yekwaMurefu. Baba vanga vari muMalawi. Pakambanzi pari kubikwa doro raibikwa nevabva zera. Torara richitambirawo mutambo mumwe wedu kuti agare fambe zvakanaka murwendo rwake. Asi inini manje ndina ndiri mumwe wacho wepanzi pakapada kutambirwa vanhu mudzimu ndainzi haufanirwa kushota. Zvoitwa. Iyi 1977 78 tiri kungovachengeta. Saka pamai vachengeta hakuna aitoziva kuti pamba penyu pane magandanga. Zvaiwandiswa asi kwakunovatengesi. Saka kwakazouraiwa mutengesi 1 ainzi Mapfumo Jawi ainzi ndiye anga ari kutengesa. Kwedu manje kubhuku raChanga kwakazouraiwa hanzvadzi yambuya yamwene wangu wainzi Wachindomu wakazouraiwa. Ava vanhu vaimboshanda muhurumende. Saka masoja aitsvaga vanhu aishanda kare muhurumende wakaritaiwaya ndopuwa zvoovhaovha. Kunzi muganga mwana wauya muchayafoni nekwanyamhotsi pamutungagore. Saka asi pavakatowanikwa vakauraya vakatowanikwa here vaine zvoovhaovha izvi? Vaiva nazvo. Ende vachitotaura kuti tiri kubhadharwa. Tiri kupuwawo tumari tushoma shoma kunzi tifonere kana maona magandanga auya motifonera. Saka zoti 78 ipapo dzimba dzedu dzakabva dzapiswa dzese. Vakasara 1 yamwene kicheni. Yakapiswa nani? Nemasoja watadza kubata magandanga atisa. Ibva tati zvapera bva tangoenderera mberi. Vakauya pamusha penyu? Vakauya pamusha pedu. Vakati magandanga muri kuchengeta pana ari kupi? Tikati hapana magandanga. Tezvara wangu waibva watorwa naamwene wangu nemwana wangu musikana Odiri anga ane 4 years nemuroora mumwe ndaenda kurwizi kundogeza washeni. Pandakazodzoka ndisvika pamba pangu inimba dzangu dzadziri kumacheto. Ndakapinda mumba ndege dzatozara mudenga. Kuti ndichabuda kuti ndindotsvaga kuti mwana ari kupi ndikati aiwa zvaina mumwe mukadzi nyina wangu uyu ungachesiye mwana ari ega. Ndipo wakatorwa kwakuendeswa kupurazi yenzi romusuri yanga iri hurumende yaichengetwa mombe. Wachibva wandogareko ko 4 days. Tezvarongo wakauya akarohwa musana wese wakakwatuka uyu wachinzi ndimi muri kuchengeta magandanga. Tibva tangogadzira musha wedu hapana akatibatsira. Kuzoti saka vakatora ava vakabva kutanga kupisa dzimba. Nezvanga zviri mumba imomo. Nezvese hatina chakabuda kana kwangu wakauya akapisa. Inini pandakaona imba idzi dzakutsva ndakasuduruka ibva ndaenda kwatete kuhanzvadzi yemurume wangu pamhiri. Vakabva vasvikopisa dzimba dziya. Futi. Musha wese wedu wakabva wapera kupiswa wese. Kuzoti 79 ndopa wakauya futi muna April. Taingoitirwa muna April. Amwene nemwana wenyu wakazodzoka. Wakadzoswa. Asi wanga warohwa. Akarohwa nditezvara. Ava mainini ava naamwene wangu nekamwana ayo. Tezvara ndo akarohwa unzi wendo rubvumira magandanga ora pai pamusha. Hatina chatakarefandwawo.
79 vachibva kauya futi muna April ndoipa yakatsviriridza zvakanyanya ndopa wakabhomba kwavataikamirana makomuredzi uko wakabva wabhomberwa mumba kwakune mwana wamainina wandiri kutaura akamboenda kuromusoro anga akubikira magandanga akabva afira imomo akabva atsvera imomo magandanga akabva atsvera imomo wabva wafira imomo mangani magandanga akafira ipapo magandanga inini pakazotakurwa 1 mamangu nedota chichi makabuda wairi wanga wakangotsva chete asi uchiona kuti 1 nemusikana 1 muzukuru wekwa nditaritaura newedu ndo wakabuda wedu uyu akanga asara chiuno chete miri wese wakatsva kuti tizomuziva kuti ndiye takaona hembe yake apa ndiye takaziva kuti inga ndi ana uyu ndobva uyu musikana umwe uyu muzukuru wekwa kurwara kwandakaita ndakupota ndichikanga ndikariziva zita richakutaurira anga asina kutsva zvakuti akaita dota akangotsvawo zvokungotsva amwene wangu pakaona hondo yanyanya iwo wanga vari kucheka zviyo vari kumunda uko inini ndandiripo pamba ndanga ndabva ndakuti takundoigawo mwe mai wakanga wafa uko wanga wapfurwa nemagandanga semarimwe zuro waine mwana kumusana saka isusu tichingoti pfuurei pamanonzi pamubereko wanga wapfurwa nemagandanga nemasoja patakangoti pfuurei gomo rinonzi chirarano vatatenderera kuseri kudai ndopatakaona ndege 5 dzabva dzawe ndege idzodzi idzi dzakanga dzine kare kaya kane kumushata ikati kemandicheta kane bure apa ndokakatanga kuti pfuura kudai tibva taona dzimwe dzabva dzava nedhaikota 1 ndobva dzanotanga kubhomba pamba pedu dzekutanga kubhomba amwene wangu pakaona wari kumunda ikoko kuti zvanyanya ndodzaipfuura neipapo kamunda uri padhuze nemba ndopa wakatora wana wazukuru wangani 3 wangu 1 wababa mudiki 2 wangu ainzi Audrey wababa mudiki ainzi Edina naNyasha ndobva waenda mugoronga kwakuita sekunge kuhwanda saka helicopter yakabva yachibva yasvikomira kudai nesusu kumhiri kwataiva tiri taizviona yabva yaramba ichidonhedza mabara kusvikira vanhu vaya wafa mugoronga imomo amweni nevana 3 wangu nemukadzi nina wangu 2 uyu ana akatsvira uku kune magandanga uku kwavanga vari kutandara zvavo saka zvoreva kuti pamba pedu pakafa vanhu 5 pazuva rimwe chete ndopa takavatsvaga wangu mwana manje handakuziva kuti mukomana wangu mukuru apfurwa gumbo achibva atiza ndokuenda kurwizi pane zijokotwa riripo abva nehelicopter yairoramba ichimuteera kwachibva avhura mashizha kudai kwakuzvifukidza nemashizha helicopter ichibva yashaya munhu ichibva yaenda umwe wacho mukomana anga ari mumba umo wanga watizirawo mukicheni yangu wanga wari 7 newekwababa mukuru nekwababa mukuru newekwababa munini wangu wamwana akabva azotsva gotsi iri asi haana kufa uyu akabayiwa uyu haana kufa ndo achibva watakurwa wangu uyu mukomana uyu ndo takatanga kuona vana amwene kuvatsvaga takaita 2 days tivatsvaga tina kuvaona wangu ndakazomuona zuva rechipiri rechitatu bva tamutakura inini ndindakamutakura ndindakamuona vandaenda naye patete paanga akawanda ipapo pakationa taitotsvaga akabva asumudza skipa yake kudai kuti ndimuone kuti mwana wangu uyu ndobva ndapinda muchirumiyomo ndobva ndamutakura ndopinda murwizi kwabva ndamugezesa asi nyama dzese dzaapa dzakabva chisina kudambuka itsinga chete asi nyama dzese dzakabva ndokubva ndati ndakutenda naye kwaRusape vamwe ava ndisati ndaonawo kanga apuwa mubhedha kundoya ndichitsvaga chifito wamo mba ndasvika pamukwasha mukwasha akati mbuya vamwe vana vairi hamusi kuziva kuti vari kupi ndipei ichi mwana ndoenda naye ndini kwaRusape taa zvakanaka tiri muhurukuro tete vari kunditi oi mari panga paine mari yangu apa
pakabva pandobhomberwa mujibha tata kugadzira zvinhu panze magumbeze mbatya bva zvatsvira zvese ipapo mari magumbeze mbatya kwabva tasara nedzatakapfeka chete pakati asimudzwa achienda uku uyu ndopakauya muzukuru amwene wangu ainzi Robert Changa ari kuchema zvikanzi semukadzi nevana ndozvaingotaura semukadzi nevana ndobva tabuda tichimhanya tese ipapo tikati chiko zvikanzi handei mundoona mugoronga bva tasvikoona imomo saka vari mugoronga imomo ndakarwadziwa zvekuti shungu hadziurayi ndave ndine nhumbu yanga ine 7 months mwana wangu musikana iyeyo anga ane 4 years akatemwa musoro wese kuzusara wabvovonyoka nemabara anga apa musoro pambuya nekuti mbuya wakarara mugoronga kudai kwakuturikidzawo sukuru kudai saka yakazosvetuka manje kwauchienda pamusoro pewamwe ava vamwe wakazongobayiwa mabara ndiwo akawauraya wanga wasina zvironda anga ane chironda musoro wakaparara ndewangu ndaibva vanhu vati anobatwa nana vanhu vakutya ndabva ndangotora dhuku rangu rari mumusoro vandangozvisunga vandapinda mugoronga ndokwakutora mwana wangu uyo kabva ndamisa pagumbo bva ndatogara kwakuchita bhonzo rinoenda apa iri rinoenda apa iri rinoenda apa iri rinoenda apa musoro waita zvakanaka ndakabva ndasunungura dhuku kwabva ndangobvira muhuro kumusunga kuti vhara musoro ibva ndabuda nemwana wangu vamwe ava ndopa vakazotanga kuchitora 2-3 vari mugomba vachibva vaenda bva tasvika kumba zvikanzi vana ava vafarirwe kurara mumba dzadzatoo kuma 5:30 makomba ndaacherwe nekukasika tiige vana ava washata vana vaya ndokubva waigwa usiku ihwohwo zvikanzi mbuya wanorara mumba mavo kicheni yavamwena wangu iyoyo futi ndo yanga yasara iri yega dzimba dzedu idzi ini ndave ndine dzeuswa dzadzapiswa futi murooro wamwe uyu yake yanga yadirwa maziporija mhena aifura kusvika apa tese takandochemera vana vedu mumba maamwene amwene vachibva vazazoti kuma 6 dzekuseni vanhu vakamuka kuma 4 kuma 3 kubva vachera guwa kwabva vati kuma 6 vaibva vaigwa wanga watoda kuputika nokuti wakaita 3 days kwaipisa stereki wari mugomba zuva rechi4 ndiro wakazonhongwa saka waigwa kudaro zvikanzi remangwana racho tingagowe mbatya dzeipi tingati here pano nevanohanzvadzi dzavo tazvionawo tese kuti ihondo yapisa zvinhu hatiti wazukuru asi kuti ichi ihondo todini ndikati aiwa amai vakanga vandiratidza mavaicherera mbatya dzavo ndo vachibva vati handei tibva tandofukunura mbatya dziye vachibva vaisa apa asi tiri muhondo imomo futi pandandasirira magananga atondotitorera mombe muromusiromu 4 hazvina basa kuti wakadzi chi uraya mudye nyama aiva takambodya nyama waititorera muriwo iwo vachidya zvavo huku dzataibuditsa medu nembudzi nezvekudya zvese tisitaiwa apa saka mbatya dziya dzagoyewa dzichingoti perei vanhu vandiwa neurongo hwavanenge vachironga kukabva kauya herikopta yaibva neuku zvikanzi ndini Peter Bura naPeter Nyama hondo yapera magandanga endai kudza pasi masoja mamirirwa kunyasuri saka ndo basa ratakabata pamusha pedu zvese izvozvo indi rimwe zuva ndakatomboti ndanyanya kuramba ndino regei ndimboendawo kutaundi kwemazuva mairi matatu ndombondofema ndodzoka vana wandaiburirawo mumwe musikana angariwo aibikira waibva wandotaura kumagandanga kanzi gogo warengedza bhegi rewati wada kumboenda kwe2 days asi wari kudzoka vandagumirwa usiku zvanzi amai muda kuenda nemaganda ndikati aiwa ndine zvandandoda kugadzirisa ndikomredani nguva iyoyo handina kubvunza kuti muri komuredhani zvikanzi muda kuenda
ndikati ndine zvandoda kugadzira ichokwadiwo ndine mari dzandaida kuna baba warume wanga wakunetseka kuti wauye kumusha nguwa nenguwa zvikanzi hakuna kwamuri kuenda tikakushaya tokutumirai vana vanokuteere kwamuri tikati haiwa vakomana handina nharo handida kwandiri kuenda ndochibva ndagara since faya yakaperera pamba pedu ndo pakaperera hondo zvekuti dai April yakati pfuurei dzimwe nguva tisina kuurayirwa vana asi hatinawo hedu chatakaona chatakabatsirwa kana kudii ini chandakangofarira kuti ndirambe ndiri mumusangano ndichiramba ndichiita zvematongerwo enyika ndezvekuti takasununguka mukugara nemukuita zvinhu zvedu chete ndo pakazonzwa nauri kuvhetevha ndonovhetka zvikanzi aiwa amai makarwa hondo noti kana maigona kuti wachengeta pamba penyu ndiyo hondo yachozve maitorwa zvinhu zvichiparara aiwa ndichibva ndangozopuhwa risiti yangu ndo pakaperera hondo handiti so pamai vachengeta makomburedzi vaiswera pamba vaiuya usiku zvaifamba sei ipapo vaigara pamba dzimwe nguva zvavo kana tukakavabata vaitoenda pamashops kundomwa hova vakabereka pfuti dzavo vaigara pamba havana kwavaiendazve hazvaitaka kuti wangofamba pese pese nekuti mamune watengesi waizoziva kuti wari pamba paningi ehe pedu pakatojairwa zuva kunzi wari pamandiya nekuti paive neochadhi yemichero paita kunge pasango mimengo yanga yakawandisa yanga iripo zvekuti ubaitongoona kuti dzimba idzo mimengo yanga yakanyanya plus vanhu vaya vaida mune dzimba dzemarata ehe ogara zvavo pavhuranda wachiisa redhiyo yavo wachitamba zvavo wachifara wachidyawo zvavo wanga wasiniine wanhu handidi kunyepa asi kuti ukanga waitawo zvisiri pamutemo ndo paunotarisana nevo ndo zvatakaita kumba kwedu saka tingati 79 tingati hondo yakauya pamba penyu ndeyekutengeswa he yakatengeswa neiye wandaita kuti mapfumo ekajawe paaipondwa nemakomurende akatotaura kuti ndini ndakatengesa pamandeya kubvira pekutanga pechipiri ndini vakazombata sei mapfumo kana zvinhu zvada kungobuda zvinongobuda ndokumutora ndikuenda naye kubhesi ndokuenda naye kubhesi na mbuya wangu mukadzi wehanzvadzi yamai wangu kwamukunda dzviti pakamboitawo hondo pamukunda dzviti ndo wakabayiwa achibva wafira wari muchigwenzi wada kuedza kuti ndaakuhwanda wakabva wapfurwa uchibva wafira pachigwenzi ipapo saka uyu mapfumo atengesa kudaro hama dzavo makazomboonana hondo yapera aiwa mumusha isusu takangoganhurana nawo negomo zvekutoti kana pane chaitika ukukoko haridoki zuva tisina kuzvinzwa kana kune chaitika kwedu uku kwaisadokisa zuva iwo wasina kuzvidiwo kuzvinzwa watengesa waimwe waitofamba nemabhasikoro zvavo wachiita se wari kufamba asi waitsvaga zvawaidii zvawaitsvaga asi isusu hedu kana kubvira kuhurumende hatina ruyamuro rwatakaona saka tingati hama dzevatengesi dzinenge dzichiziva here tongoti ndichipa semenzaniso kuti ndimi ambuya mandeya ndimi mutengesi ndimi nechiovha panapa dzimwe hama dzinoti dzaiziva here kuti ambuya mandeya vane chiovha kana kuti zvinhu zvaaita muchivande ngezvemuchivande zvakafanana nemuroyi kahatauri ndiri kuroya waitohwandawo waitoshamisika asi munhu aisatanga arohwa asina kutaura zvaakaita aitaura zvaakaita wozoonana zvavo saka nehama dzake zvazobuda pachena pane kuita nasorisori ndima munogara nevanhu ava kumusha hapana munhu haazouyi nekuti anoziva kuti vanhu ava vakatsamwa ndinosviko kana kutemwa
nokuti zveshuwa haisi nyore kuiga 1.5 pazuva wemumba mumwe chete wasiri wekuti apo ayo inini wangu mwana akapfurwa gumbo akachekwa nyama dzeumu kuiswa kuzadza gumbo iri kuti riite zvakanaka umwe uyu akatsvagotsi uyu laki racho nderekuti nesi akanga ari mukuru parusapi ndiye muroora zukuru wekumba kwedu ndiye akabva angotora wangu mwana akanzi munotaurira tete kuti mwana ndadini ndatora uyu mukomana uyu akazotorwawo futi nemunukoma wangu aishanda marusapi saka akanga nake nadr marusapi mukuru wemofuti paakangozvinzwa mwana uyu achisvika parusapi akabva atorwa nemukoma wangu anga auya kuti awana nawo neshamwari yake ndopabva watora atoitwa theta abviswa mabara esanga abva aitwa operation kugadzirwa asi marusapi vanhu wakanga wasingarapwe nguva iyoyo wamwe waipedzisira wafa nemabara kwakusisina anorapa kana anodii kwakusina asi ndinotenda kuti nguva iyoyo vanhu tese tata amagandanga hakuna munhu anga achatya tatangoti chauya saka vakazobva marusapi ndokuenda kwavairapwa vaviri ava saka mumusha menyu pamandeya vanhu 5 vamakaradzika vanhu 5 magandanga mamwe akafa achitiza kubva pamba pedu vamwe wacho takatawaiga vari muzasi meyadhi merusosa andinoziva kuti kumusha vanhu vanoita rusosa kudai patori neziguwa hombe mukasvika munongoona kuti umu mune basa umu pozoita mumwe mujibha akazoonekwa nguva yapera abva iswawo futi pasaidi uyu itai chitura ngepamhiri pedzimba dzedu wabereki wakakabva mutoro achibva wamuiga umwe wacho akaigwa mudhuze nerwizi zvirova kuti kuondomoka kwakaita rwizi akatoenda nerwizi taakufamba mumakura kuti takuenda kwamuberekwa tichikuwa taienda kwachakabvira kunhamuko pane pamukondiwo remunhu pakatoigwa futi umwe pamusoro anga akuda kuti anzvenga apinde mumatombo akwira mugomo kune kavha yakanyanya achibva apfurwa ipapo saka vanhu vaitofamba vachiti paafira ipapo ndopaibva achererwa achibva aiswa nekuti yanga iri nguva yehondo tiwasina nguva yakuti toendepi ayo kwava kuti hatiri kufanirwa kuti munhu adyiwe nembwa kana nezvipuka ngaavigwe ronald gurugai iye wacho anga ari komanda wacho akatoigwa pazasi pedzimba dzedu mugoronga maangapinda abva apfurirwa abva aigwa imomo saka pakafa vanhu vakati wandei saka uyu muguva iri ramati tiningiri nevanhu vakati riri kumusha tangoita rombo rakashata nekuti tiri kuno kuharare tiri kuchitungwisa tingadai taitira hurukuro tiri kumusha mugomba umu makavigwa vanhu vangani ana mujibha nachimbwido nemagandanga akaita 2 warume wakuru 2 naana neye musikana wekwachipunza uyu ndo akaigwa muguva imomo kana muine vamwe ndakukanganwa zvazvekare asi vanhu takabva tangorichengetedza ndobva tatora zvidhina zvedu kwakuriwaka rakatowakirirwa izvozvi zvinoitwa makuwa kumusha ndisingazivi hangu nokuti iye zvinezvi kumusha ndakabva kare handisi kuziva hangu kuti avamwe mumasango avo vakazofukunurwa here kana vachirimo here handizivi handiti asi iri pamusha penyu riripo aiwa kana dai mukanga matopinda payadhi pedu munototosangana naro unotoona kuti iri ziguwa hombe riri papo iro riripo saka muguva iri muna comrade ani zvazvaita manje kana vanhu wako waimhanya kudeka hakuna ziziva kuti comrade ndingaenda newe kuno munhu anenge angotiza zvekumirira rwake kuti inini ndikada kutsvaga kuti ndinhingi ndofa hatina kuziva kuti ndivananhingi asi ndoma vakaradzikwa pamwe nemwana wedu anonzi ana nemusikana wekwamutungura mumwe muzukuru wekwamutungura ndio wakaiswa muguva imomo handiti
mati pane pamaka maenda kurufu kwemurora anga apfurwa nemasoja kwaSmith. Chii chakaitika mwana pakuti kumusana azopfurwa? kwakwaye maganda ngaitika akaenda apa wakagara wakasvika sanhasi mangwana maiswera nawo manheru wobva waenda wachibva wakabva kwambodza weuya pangunda dzviti wouya pamuhoma wobva woenda pachipenzi woenda kwazendera wanenge wachingoenda saka woenda kurombwe rombwe yakudhuze nekunyazuri waingoti wakagara apa usimuka woenda wakagara apa usimuka woenda wakagara apa usimuka woenda ndo zvawaita waisagara zvokuti nyanya asi pakazopfurwa avava peda apa wakanga wanyanya kugara ungaita masvondo 2 asina kubva wanga waita akakuwarairwa saka uyo akapfurwa aine mwana uyu zvakafamba sei? hondo yakaitikawo kwawo ikoko isusu takazongonzwa kuti mai chakabvira wapfurwa nemwana kumusana saka tozoenda kungondoiga munhu zvaiva zvokungoti mukasvika motongoiga munhu aziva kwake aziva kwake tatisina nguva iye yekuti unogara panhamo tichedzva tiita kumbobvunzisa kana kudii taingochema kuti dai munhu afushirwa todzokera mudzimba dzedu zvino isu inini manje pamba pedu ndakanonoka kusvika pamba nguva iyoyo nekuti papakaoma paiti air force ground force vari masoja ndege mudenga wakazopedza na 4 watanga na 7 ndege dzakaita mahelicopter aindomwira dhiziri patokoyo pachikoro pagiraundi rechiborebhoreri ndopaimira vachimwira dhiziri vachidzoka netondo padhuze nemba takachiona atezvara wakapona sei? aiwa watezvara pakaeka apa wanhu wewa wakakuma misha vanhu vanomuka vachingodi vachienda apa wakanga watoenda zvavo kuhwahwa kanhambo futi wakatozoona vari ikoko vanhu vachinge vati ndakuenda vanhu vachibva wabata kuti aiwa unozofa iwe wamwe wadi wahwanda mira uri kuona zvakati pamusha pako apa hapasi kuita ende paita semhute pasisaonekwi dzimba dziri kutsva miti iri kukazika pasika hapana chakasara chiri chinhu chakanaka pamba pedu pakaita zvakaomarara inini wangu mwana nevababa munini nevababa munini vairi avo vakabvaiswa futi muguva rimwe chete vari vatatu nguva papasina baba kwakuri nguva kungoti rege tige wanhu nzava ndeverudzi rumwe chete ava tikaita 1 kudai nguva hapana ngativafushire mumwe chete vari muguva rimwe chete vari vana vatatu ivavo shoko rakazosvika here kune murume kuti ndo zvaitika kuno akazokwanisa kuhere uzochema mwana baba wakazouyawo kanekuti pakangonzika amwena wachigwa taona shoko rakasvika uko rakanzika vanhu vafa akatanga kuvafonera akati chitombomirai hakusi kufambika wabva wamira asi mai wemusikana uyo akatsva chiuno chese uyu nemurume wavo murume wavo anga aine motikari yake wakangoshingirira kuti chauya wachibva wangofamba usiku wachibva wasvika pamba baba mudiki nemukadzi wavo wachibva wauyawo futi neawa wari 4 mumotikari wangu murume anga ari kwake ega saka akazouya musi watagowa mbatya dzamai wavo ndipo wakazosvika wataurirwa namwe usambopinda ako kwese hakuna chiri kufamba asi zveshuwa tata nedambudziko rematransport kwakwa kungofamba mahauleji kana tichibva kwedu kuti tiende kwaRusape waitokwira hauleji kana kusina mahauleji hakuna rwendo nekuti mama akusvika zvimbambaira mumaroti saka wemabhazi newemotikari vamwe waitya kufamba ndo zvatakasangana nazvo saka yapera muna yepero ndokutanga kuvaka patsva ndokuti tanga kuti 1 asi takatombogara nguva tiri mumba matezvara mukicheni imomo tichiti varume vachireroko wakadzi vachireroko magumbezeta hatisina kana 1
inini ndakaigirwa nekumusha kwangu. Awawo vamwewo tete wandotorawo kumba kwawo wachipawo wamwe. Asi kwakusina kuti unofuka magumbezi mairi. Tairara pakadai izvi. Wachero watongofuka rimwe urungodai. Kana une mwana kana udi kurara chete. Ndo zvatakasangana nazvo. Aiwa pamusha pedu zvakaoma. Inini vamwe varora vakatombotiza vakauya kuno. Asi inini nekuda kwokuti ndaizikanwa stereki. Ndamai ava kumudzimi yedu ndo vanotambira. Kune zvatiri kuita zvese ivo vanenge varipo. Ndakatora ndikabva ndikateerwa. Kubva ndangogara. Ende uye futi ndoda kutaura chokwadi mwoyo wangu wangosumba nebasa nezvokuuya kuHarare kana kudii. Ndanga ndada kutenga kunge ndagarwa nomweya wahondo. Ndadangotiwo zviri ikoko zviri kuitika panguva iyoyo tinenge tiri tese ipapo. Ndo uchimbwido hwandakaita. Handidi kunyepa. Handiti. Vachiuya mataura kuti makanga mine masvikiro neimba yaiteitwa ipapo. Masvikiro enzvimbo iyoyo mhiko dzaipa magandanga ndedzekuti chii? Waiti izvoni munomu musaite zvevakadzi. Chengetedzai mutemo. Isusu tinenge takakutarisayo. Zvino munozivawo zvevana. Umwe anozopoyawo. Mashatini anga ari komanda akatozosiya mwana wamaini wasekuru wangu ane nhumbu. Asi hondo yapera akazodzoka akatora mukadzi wake. Akazenga kukwekwe ndo kwaanga akuita ari chisocha. Akatozotora nanhasi mukadzi wake akazofa zvake gore rakapera paseriro asanga ane mukadzi wake. Wamwe wakasiya wana. Asi ndozvawairambidzwa kuti mukatyora mutemo azviiti zvakadi zvakanaka. Zvino munoziva vanhu vechirumewo mukangoona vasikana vakagara kudai amunzwe mushe. Munenge makutongodawo kuita zvisingabvumirwe. Hondo yapera yambuya Mandeya pamagandanga aya akarara pamakaradzika apo neapo neapo. Pane here zvakazomboitwa? Ini hangu zvandakabva kumusha ikoko ndakatama kumusha kukuwo ndichizoenda kwainzi kwaChikanda. Asi dai paine zvakaitwa ndakazvinzwa. Asi pane zvinezvi kuno connection kuno izvi kana paine zvakaitwa hazvo handidi kunyepa. Kuti ndine zvandiri kuziva. Asi kuti dai ndakaenda marimwe zuro paikomborerwa makuwa evana vangu iwawa. Nana mwene wangu. Nana sekuru wakavakirirwa wakaita matombo stone. Ndakatadza mukumba wangu wayanga ari kunyanya kurwadza akazvimba. Ndakazongotiwo munin'ina wangu enda undomirira mwana. Ndaizondoona kuti pane zvakaitwa here kana ndaizobvunzawo zvichitaurwa. Handisiri munhu ndichiri kunyanya kuenda zvekumusha. Notata angogara mupenyu hwese nemurume wangu muno kusvikira 4 zvake murume wangu ari tiri muno. Baba wakafa 2017. Handiti. Ambuya Mandeya, shuviro yenyu chamungade kunziwo nehurumende batane apa. Tinotenda nekurasikirwa kwakaitwa nemhuri uye zvakare nekuchengeta kwamakamboita magandanga panguva yehondo. Ndei? Ini shuviro yangu kudhara kumashure uko ndaitsvaga munda nekuti magandanga paititaura aiti mari iri muvhumu. Ndosaka varungu vari kusingade kuti muwane minda mirefu. Shuviro iri muvhumu. Ndakamboti kuBrema uko ndapuhwa munda. Yave ploti yangu 144. Ndibva ndauya kuno kubva ndarwarirwa nemwana bva ndaita mazuva ndisingaende. Ndozoona tsamba yabva kuarea board. Zvikanzi Irene Mandeya yakuno bva ndaenda. Zvikanzi tienda kuploti number 2 iyoyo ndeye musoja. Taipuhwa minda takatanga kupuhwa minda ma-A1 ma-district official. Ndibva ndazoenda ku-A2 kuyo kuwanikwa munda une matombo zvakaita masofa kudai so. Hapana paunorima. Ndadzokera kuarea board ndikati munda wamakandipa nezvamakundichinjira chichirudzii
muri kugara mhuka zvadzo mune matombo hapana pandoisa kana foro ndoti here mandipa munda zvikanzi aiva ndainobvunza chikanya vandaenda kumurume anzi chikanya kumusoroko chikanya uri kuona zvakaita zvinhu chikanya akaramba achiramba kusvikira murume akati mhai charamba zvacho siyanai nazvo ndibva ndasimuka bva ndaenda futi kumacheke ndichinotsvaga futi munda bva taona munda wedu kunonzi kumaturi ukoko takuda kunanga muheadlands ndabva ndatomborima mubvana wangu achibva arwara ipapo ndakatatuka vice chairwoman anga ari lady wedu anga ari maigomba takapana mutemo kuti ukapedza 7 days usiri pano tichiri muhondo mundaiwa murungu airamba nepurazi iyoyo saka zvaiya zvazviri zvehondo ukapita 7 days usiripo munda hapana topa anenge aripo saka inini kunosvika mubvana wangu abva aramba achirwara abva aita masondo mairi rechitatu kuzoenda bva ndanapapuwa mupostori pawako ndibva ndatsoka saka ibva tambonyoresawo matsamba kugomba uko kuzengedzapo uko tichiti toda mindawo chichi chibvunza kunzi unoda nziri kupi indai ndongodawo wangu macheke kuarea yekumusha kwangu saka hatina kuona chakabuda inini hangu shuwiro yangu inenge iri kuti hurumende kana ine zvainokwanisawo kundifadza nazvo ndizvozvo handiitemere zvavanenge vafanira kana vakandito ona imba kana mukati takaona imba yavo isina kupuraswa kana kundipawo kuti ndirarame zvakanaka izvizvi kuenda kuchipatara kwangu kunonetsa uyu mwana wangu mukomana ari panapa ashandi munhu anotawo wake zvokubatsira vanhu kana vanhu vasati varoyiwa hapanaka vakanga varoyiwa ndoti uone chi pamari handina kana imba yangu izvozvi imba yangu kubvira 2022 pandakarwara haina mutero handizive kuti chitungwizi chacho chanditi kudii nditoriwo panguva yakaoma izvozvi kuti nditi ndodii handina kwandichatora mari kana kudii ndinongoswera ndiri pandakagara kudai makumbo akurwadza iyeyo ndiambotiwo kana akabata-batawo vanhu vakewo ndoonawo chikafu wondiendesa kuchipatara ndoona mapiritsi asi nde apo neapo wana wauyi mazuva ese handitika aiwa ambuya maita basa chichema changu akana dai ndagona kutererwa imba yangu pakore machikwereti chese ichocho kana ndikazoonawo kuraramawo ndichidai zvakanaka hapana chakaipa ndingatienda hangu mari kubva mu2022 pamwedzi munenge muchinzi munofanira kunge muchibhadhara mari anga ari ma25 kusaziva kuti zvinezvi yakakwira here anga ari ma25 handiti idambudziko remwoyo izvozvi ndinotambudzika kuti handizive zvandichafungirwa nechitungwisa saka muri kugara ikaiswa kumadeputy collectors nyaya yarema kwekuchemera handina kumusha chaiko baba namai vakafa kwakasarawo hanzvadzi nemangozivawo hanzvadzi havana kufanana namai nababa ndizvozvo handina kwekuti kana nditarise kuti ndingatarisire kuti ndingaona ani anganyatsondijegawo hapana handidi kunyepa iyeyu ndiye anototi akawanawo oti kumba kwake anowana 4 oti kumba kwake oti inini saka zviri kutomuremerawo mwana muduku mamuona ini asi mwana mudiki ari kutoita seharawo handitika aya ndirava kutendai ambuya Irene Mandeya nekumbogara nesu kwenguva diki iyoyo tichikurukurawo zvakaitika pamusha kwaMandeya chichemo mataura tinovimba kuti vanogadzirisa nekunzwa nekuona nezvazvo vari kuunzwai uye ndanzwa muchitaura kuti makanovhetwa mangomirira kunzwa kuti chii chichaitika pamberi apo handitika aya ndatenda mavanzwa ambuya Irene Mandeya vachitaurawo nyaya yezvakaitika pamusha pavo kwaRusape kwaMandeya. Kana minewo shuviro yokuti aiwa isusu munharaunda yatigere kana kuti munharaunda yataigara pakaitikawo hondo dzakadai tibatei
tinouya ikoko togara pasi totaura nemi. Chirongwa chatiri kuita hurukuro nevarwi vehondo yerusununguko vakanga vakabata pfuti, vana Mujibha nana Chimbwido vaibikira nekubatsira magandanga pamwe nevabereki varwi vehondo yerusununguko uye zvakare nevakasungirwa zvematongerwo enyika. Ngatigare pasi titaure, tisiye nhoroondo iripo. Tiri kuno mumba mambo yamandeya matanga achitaura pazuva ranhasi kuunity M kuchitungwiza. Rambai muchiona chirongwa chino chinonzi cho The Forgotten Veterans uye zvakare muchiudza vamwe nezvechirongwa ichi. Tinokurudzirwa zvakare kuti kana paine vamunoziva magandanga, vana Mujibha, vana Chimbwido vanogona kunge vasati vakuziva nezvechirongwa chino, vazivise iwo, mutibata toenda tunotaura navo. Thank you, our camera person for today, Vongai Kawa, and the producer of this program, Frengo Esere. My name is Robert Tafmane. For now, it's bye-bye.
what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo mumakomo ayondo abata imanya manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo ayondo abata imanya manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magori mumakomo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.